koita nzira inonzi third party. Third party yakamira yakadai so. Third party ndeyekuti iwo muimbi semuimbi unozvimirira pane zvese. Pane mastages matatu pakutsikisa. Pane yatinoti recording, ndo yekungorekodha munonoridza magitari nekunoimba. Kozoita stage yechipiri inonzi mixing. Koita stage yechitatu inonzi mastering, ndo stage yekupedzisira kuti tabata CD, master CD. Saka zvinoitika ndezvekuti pane macharges anoshandiswa, vanochaja per hour. Recording kuno kuZimbabwe vari kuita iwo $20 per hour kurekodha. Saka maximum ngati ma-hours anodikwa kunzi munhu unzi warekodha panoda zvekuma 30 to 35 hours kana zvakarongeka. Zvareva izvo kuti kubva pamixing, mari inoshandiswa kubva pamixing mastering pastage iyo yakasiyana nenoshandiswa parecording. Pamixing vanenge vava kuita $30 per hour mixing nemastering. Saka iwo kuti urekodi nethird party unofana kutanga waunganidza mari iyoyo kuti CD itange iribude. Inova ndo yandiri kushandisa inini pari zvinozvi pamaalbum angu andaakuita pari zvinozvi. Contract ndakaishandisa paalbum yangu rekutanga chete because ndakasaina 1 year contract. Ichipera contract Mugoma Albert, saka zvichireva kuti pa third party apa imimi munoenda mobhadhara mari idzodzo dzerecording, mixing nemastering handitya, right? Production CD kana yabuda, saka kureva kuti marketing makuzvitira mega naika, wekustudio havachina mararamiro ekuti vanotengesa mhanzi dzenyu zvamusingazive votyorera mari, imimi ndimi makuita marketing mozvitengesera here. Saka production yemacopies mudimi munotaura here kuti paitwe macopies mangani zvichienderana nedemand here kana kuti zvinenge zviri kufamba sei pa third party apa? Takutaura pa production, marketing and sales yemusic. Pa third party zvambasanangura pane zvamanyatsotsikeredza chaizvo chaizvo. Zvinoitika ndezvekuti ivo sekambani kana iri third party mari ndinoshandisa yangu inizvo kusvika pakuti production yese yaitwa. Saka chinozoitika ndechekuti pane pamwe pokuti label rekambani rinenge riri label rinozivikanwa. Label iroro kurishandisa kwatinoita pamusic yedu vachimaketa pane kapercentage kadiki kavanotora zvakare pakutengesa kwama-CDs. Asi zvateta akuita ndezvekuti havazokwanisi kuti vatengese ma-CD vasina kundiudza ini nhamba yema-CDs yavari kutengesa kana kuti ndisina kuvapa mvumo inini. Mvumo inenge ichitobva kwandiri inini. Ndo mafambira maita nekutsanangura pamhando yepamusoro-soro chaiyo Mugoma Albert. Saka ndiri kuda kungoramba ndiri kungoti mhuri yeZimbabwe ngatitsigirei vaimbi veZimbabwe nekuti imimi mukashayikwa ivo havapo, ivo vakashayikwa isusu mapara hatina. Mugoma Albert, ndanzwa zvangu background kuti kune timu imwe iriko, ndichazokumbira kuti muzondirovero akapela yekambo kamwe kayaka kai kanetsa kumashozi kari paadamba refu idzaidzwa riri kuuya. Mugoma Albert, tichifambira mberi nehurukuro yedu, ndiri kuda kuti ndibvunze kuti saka pamasales apa machi havakwanisi kuproduce masales zvisina permission nemi uye vanofanirwa kukupai nhamba, but ndiri kufunga kuti it's a bit dubious nai nekuti pamwe pavanenge vakuzorova production ini mune MCCpo. Saka hazvina here kuti pamwe kunozenge pane kutsikana konzi kuti ivo vanoproducer kana kuti 10,000 handiti imimi munenge mavati producer 5, then pavanotengesa paipai record yemasales yachona inomonitika sei? How do you monitor record yemasales kuziva kuti masales atengeswa ndeaya kana kuti munenge makungoita rely nemafigures avanenge vari kukupai? Koma wangu ndaya mataura iyi pakati womei kutsikana konzi akushayikwa munongoziva kuti pane mari ukama unotoita ushoma. Nyaya iripo ndeyekutongotenda nezvatinge tatopiwa izvozvo tototenda kutoti Mwari atoita kuti patombouya zvishoma zvetotofara tingaite nekuti pakaoma ipapo kuti tinyatsokuziva kuti vatengesa zvakadii. Panonetsa ipapo. Panapa paita zvinyaya ipapapa mburi yeZimbabwe. Ndinoramba ndingokuuchidzai kuti makateerera kuhurukuro yandiri kuita naMugoma Albert Gatsi weorchestra Mawambo Azvo vari paZimbabwe live and clear and direct
makabatana neni Mafaro wehuchi pasina nyuchi. Ndiri pa DZ Studios South of England. Mangonzwa nyaya yavari kutaura kuti akomana zvimwe zvacho kwa ukanga watombowana zvishoma izvozvo wototi Mwari mazvita, pamwe pacho zvinogona kutoshaika, unongo chikunzi hakuna masales, asi vakomana vachitoita sei, vachitopoketa mari. Mukoma Albert tanyanya kutaurisa chimbotibatisaiga kufamba munashe anzi kubuda kwarozuva unogona kuriona, asi unogona kuzotadza kuona madokero aro wabiwa nembavha yeupenyu rufu. Ngatipakurire vatereri pakurai tinzwe Mukoma Albert kufamba munashe kubva paalbum kufamba munashe zvakare. Wangu nziyo inonzi kufamba munashe ndakairowa mushure menge ndaongorora kuti upenyu hwatiri kurarama vanhu ngavasafunga kuti kuchenjera kwavo kurarama hapana kudzidza kana ungwaru hwatingashandisi, asi kunze kwaMwari chete ndovanotichengeta. Saka tinofanira kuwana nguva yekutenda Mwari neupenyu hwavanotipa nekutichengeta kwavanotiita ikoko. Tinofanira kuziva kuti ndiMwari vari kutichengeta. Ndizvo chete zvandakaimba ndakanyanya kunangana tobva tapinza kambo kufamba munashe. Wongozvinzwira wega masoko aripo mukutanga kwezuva, unogona kuriona wogofara wogotapirirwa noupenyu, asi nepakati parapa zvinogona kuitika zvekuti unogona kuzotadza kuona kudoka kwaro. Mukoma Albert Gadzi Orchestra mavambo azo regerawo nezvako. Album rakatakura 6 tracks. Track number 1 kufamba munashe. Album rireka ndikuudze kuti hariwanike kana murodhi, vakomana Piracy yava variwane. Tamba neshasha, taura neni, taura na Mukoma Albert, tinogona kukuorganizira kuti uwane original copy yako kana kuti pa MP3. Famba munashe, kufamba munashe.
Zimbabwe ndinodaira zvangu kuti muri kuitirwa zvakanaka, muri kunzwa hurukuro, muri kunzwawo makonsenzi aripo nevaimbi vedu. Mukoma Albert tiri kuramba tiri kuenda pamberi zvedu nechirongwa hurukuro yedu yanhasi. Mungadere kutizivisa kuti for ma practice session mune fixed place here nema instruments enyu, kana kuti ma instruments munoita echo hire same nekuma shows, kana kuti mune pamba penyu, nekuti ndinoziva kune vaimbi vazhinji vakati one day vanoitira zvavo mashows mumba, vanenge vane maspare rooms avanenge vasingashandise, ndo vanenge vane instruments yavo yese imomo vachiitira mapractice. Saka masessions enyu munoitira kupi Mukoma? Sofa hatisati zvedu taane instrument yakakwana, asi tine magitars nemakombo maspika aya. Saka kana tichiita zvepractice toita zvedu kuri kumba. Tine room yedu yatinayo yatinoshandisa kuita practice, private room yedu. Asi kana zvazvemashows ndipo patinohaya mainstruments, nokuti instrument isati yakwana kuti tikwanise kuita. Zviri kuita Mwari ndio vanotigonesa, kana vakambotipa simba rekuti tironge chikwata nekuti tifadze vanhu. Handifunge kuti vangambotisiya takadaro, nekuti inini munoziva so pandakabarwa vana mukoti mamidwife aya anzi ndakachema kachemero kangu kasingangochema vana vese vese. Handiti mwana anoti akabarwa anobati we anzi inini kachemero kangu kandakaita was different, kuratidza kuti ndakazvarwa kuita mushamarari. Handina hangu kwanisa kuenda opportunity yekuita mushamarari kuZimbabwe, but tamudiaspora muno mozoona regera ndimboedzawo izvi, toona ingawani zvinenge zvekutofaya. Saka tikufaisa zvino muri Zimbabwe. Mukoma Albert Katsi paZimbabwe orchestra muwambo azvo hurukuro yandiri kuita nawo, ndabatana nawo zvangu nawo nazi live and direct and clear. Ndinodaira kwese kwese vamuri kutibata muri kuwanzwa zvakanaka zvisina kana kuzhezhera. Andambosota mustudio nai. Right, tofambira pamberi kumashows zvakamira sei? Are you covering all areas dzeZimbabwe, kana kuti mune pamunoendawo kuti pai pekuti munonzi uyai muridza vakomana moita fixed charge yenyu, maita fixed charge yenyu, whether vanhu vachauya vakawanda kana kuti vashoma, imi munongopuwa mari dzamakawirirana, kana kuti mune pamunoendawo mongoona kuti zvakamira sei? Muri kutenderera Zimbabwe yese here Mukoma? So far tiri kumboedza kutenderera. Chinoitika ndechekuti mashows mazhinji atiri kuita so far tinoita anonzi maflat shows, yekuti tinokwanisa kudedzwa nemuridzi webhawa woti vakomana ridzai, fadzai vanhu vasingabhadhari, tozopiwa mari yedu asi doro richitengwa. Kwozoita imwe nzira yatinoshandisa yekuti tine dzimwe nzvimbo dzedu dzatinofarirwa zvakanyanya. Nzvimbo idzodzo tinenge takazvimirira tichingonobhadharisa tiri tega mari toisa zvedu pahomwe. Saka tiri kuedza kuti tiedze kutenderera neZimbabwe yese tichiita mashows. Zvichirema tichipusha tichingodaro svika zvai. Mukoma Albert, zvinhu zvese ukasamira nekusimba nekushinga nekuronga hazvibude. Anzi nzira dzatinofamba nadzo idzi dzimwe dzenguva anenge ari makata chete ega ega,
asi unoda kuzoziva kuti matero achasvika. Zvabva zvandirangaridza pakambuka makarova kanonzi bhinzi chete, mukati naiwe Simba kuhuya kaone isusu hurudza tokuudza kuti unoda mufudze wakaita seiko kuti urime haikona kungomira uchiyeva zvirimwa zvevamwe. Mukoma, ndiri kuda kuti mumbondibatisa pana peace of mind kuti zvanga zvakamira seiko apa. Madzimai edu kaya anoda peace of mind, ukamurongera ukaminya naika kubvira Monday kusvika to Sunday zvimwe zvese izvi aiwa anenge ari makeke. Ndibatisei tizwa pana peace of mind, tinoda kubva tapinda tobva tarowa kambo kacho. Pana peace of mind apa ndakaongorora ndikaona kuti Mwari vakaisa rudo kuvanhu. Runonzi rudo harunei nekuti une mari here, uri murombo here, wakadii, wakashata here, kana wakanaka. Rudo kana zvichinge rwakopinda pamunhu runongozvimirira ruri rudo rwakadaro. Asi vanhu vazhinji vanoshandisa mukana yekuti kana achinge ane mari, asati ane mari anogoda kuda mukadzi wake zvakanyanyisa. Asi the moment anongotanga ngozi zvakumufambira ane mari, akuti asi anorasa mukadzi uyoyo, hatizivi kuti anenge akuona zvipi zvaanenge akuona. Saka ndotsanangura ndipo kuti mari haisiriwo rudo. Rudo irudo rwakangozvimiririra zvisinei nemari. Saka ngatide vakadzi vedu tisingashandise mukana wokuti achagara kana nenyaya yekuti ndine mari haanopagara chete panapa. Mukadzi haana kuinga mari kwauri murume uzvizive. Mukadzi akainga rudo. Taura kuti rudo zvaunomuitira iwewe zvichibva pamwoyo pako ndo rudo, ende zvinooneka kuti munhu anondida here kana kuti handidi. Saka vakadzi vanozopedzisira vakushungurudzwa vakungoshatsura mukana wokuti as long as ndamusiyira chikafu kumba ikoko kune motikari nezvese zviripo, rudo haruna basa. Aiwaka rudo mari imari. Ipapo ngatipatsaurei ipapo, nokuti mufudzi wemombe asina kana chainacho kana bhutsu chaidzo asina achitobayiwa nemunzuro anokwanisa kutofadza mukadzi wake vachitorarama vaine rudo, upenyu huchitofamba. Achiti kana abva musango so achimugira mazhanje tumucherochero twemusango tuyoto, rudo ruchitofamba. Hazvire kuti mukadzi ukamugira mapizza nezvimwe zvinonaka-naka negogo mabhutsu aya aripo mazuva ano akakwirira. Maita nekutsanangura chaizvo mukufambirana nemasoko atsaurwa pari ikatibva tapinda mune kambo peace of mind. Orchestra maombo azvo namukoma Roberto agomana imi kubva paalbum kufamba munazhe album indati ine 6 tracks. Haiwanike kana murodhi hauiwani, quality yacho yepamusoro-soro, vanorova zvemhando yepamusoro-soro. Musambo wavo wati une pin code, saka kana kune anofunga kuti angada kuutedzera wapinda busy unotoda pin code. Rekaiti nze kambo peace of mind. Hey, nasi Alberto Kasi na orchestra mambazo fulani mkubwa sisi ya togo w1.is mina na kuleva